what some of us are fighting for is to see that this oppressive system is crushed. We don't care whether, I don't even care whether I would be part of the top echelon in the room. I'm not worried, but I'm dying to see a change that, in the system. That's all. That's all. Taigara mumako yondo alwaka imanya dakabatesa tikichingira Zimbabwe taigara mumako yondo alwaka imanya dakabatesa tikichingira Zimbabwe vakomana vasikana Zimbabwe magorira makomo Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. Baba Makadisi. Ndinofara baba angu Makadi. Ndinofara yani kuti sei kuno kugwero. Kugwero kuri nani? Kuri nani? Unoputa kuchimboti apo napapo patonhora. Anditi vanhu vakura kudai so atenge chida kuisa moto ipapa zvichidza. Pa fireplace. Anditi ka. No pakanaka. Murume andiri kutaura naye akazvarwa kupi? Murume wamuri kutaura naye anonzi Fanuel Chiramba. Akazvarirwa kuMberengwa. Kuchitupa chinonzi 03. Akadzidza pachikoro chinonzi Gweyanga paprimary. Asi haana kupedza ipapo pagweyanga pacho. Akazoenda kuGumtutu kwaakadzidza kwaakanoita grade 6 angava magrade 6 asi kugweyanga takaita zvedu achiri masabu A masabu B chichichi. Saka ndaona kuti hatingadi. Saka 73 ndiri paGumtutu ndaita grade 6. 74 tichiita grade 7 ndopa 75 ndopa ndakaenda kunonzi kuMusume secondary school. Ndokwandakanodzidza ndiri muboda. Ndiri ipapo form 1 form 2 form 3 kuma 77 ndiri ipapo. Saka ndiyo nguva payainetsa hondo kuma 77 kutanga 77 78 ipapo. Saka macomrades aiuya pachikoro paMusume pacho pandinotaura paMusume secondary school. Vandinorangarira is the late umwe ainzi Charles Gumbo. Vakazoshaya vava. Zita ravo rechimurenga rainzi Charles Tigwe. Saka vaiuya navamwe vanonzi vana Matanda Manyoro. Zviya taishandisa vanhu macomrades aishandisa mazita echimurenga ainzi mapseudonym. Saka pseudonym iyi waizvipa waiita zvokuzvipa wakanga wasingapiwi unotozvipa uchinzi titaurire zita raunoda nokuti kumusha unozonetsana varungu vanozonetsa. Saka tiri paMusume pachona vana Charles Tigwe vaiuya vana Matenda Manyoro vaiuya nezvombo zvaunoona kuti apa chero vachifamba netsoka. Varungu vachona nyange vachifamba nemota asi vaidii vaikurirwa. Saka zvakazoitika ndezvekuti pakauya masoja achitaura kuti vese vari paform 4 form 3 neform 4 call up. Masoja Rhodesian forces call up nokuti vaka vakukurirwa uku. Saka vaida kutora vana vechikoro kuti vaende ku-call up kumasoja kuti vaende kuRhodesian forces. Saka taunganidzwa kudero tichinzi tiende ku-call up koko vakomana ndo pavakaramba. Vakomana navasikana vakaramba vakati hakana. Nezvatiri kuona izvo nokuti waidzi ukangodai so kwawo icho charira chichiita mota dzemasoja dzikangofamba pakadai so unwa icho charira. Tikati tigondoita so hazviti tikatodeinda uko. Saka vaipromisa kuti tiri kuuya mangwana. Funga vakaita kuda vhiki
vanhu vachingonzvenga vasingawandi vanhu vachona. Saka musi watakazoenda kuondoisa vamwe vedu vakavadoenda taenda tichisiyana siyana. Tiri kurangarira mumwe tinotogara naye uko kuzasi uko anonzi Nungirai navana Walter vachona vakazoshaya. Saka vaenda taidofunga kuti vakashaya because vakaenda kuma 76 ini ndakazoenda 1978. Saka sezvandataura mazita taizvipa mainzi taura zita raunoda kuti vabereki varege kunetso. Saka indakambozviti ndonzi Smart Muhondo tombofamba zvarema. Ndikati ndonzi Mabhunu Muchapera kukanzi vana Mabhunu Muchapera vawandisa. Tichifamba tichidiro randakaupedzisira kuva naro randinova naro izvezvi randakazvipa. Ndakazofunga kuti kuna sekuru vangu vainzi vachiramba wamutsa. Nditi asi handambovaona ndakangonzwa kuti vaivapo ndisati ndaenda ikokondo. Ndobva ndati handonzi chiramba wamutsa Mabhunu ndo randakati ndozvipa inini. Saka zvakaitika ndezvekuti taenda ndati kumberengwa zviya nditi. Saka ndazvipa zita iroro. Takafamba ndo painetsa hondo ipapo 1978. Tasvika munonzi Manyamondo. Tichifamba takawanda tabva pachikoro. Tasvika panonzi Panyamondo takadeployewa namacomrades vakati iwe apa vamwe vaipinda 3 vaisiwa 3 pamusha vamwe vachiiswa 2. Saka indakaiswa ndiri 1 out pamba pandakapinda. Saka the previous day pandakasvika musi wandakasvika ipo paita hondo. Paita hondo mudhara wakanga aripo akashayigwa nemudzimai. Kureva kuti hondo yakanga yaitika mudzimai uya akafugwa akaita pacrossfire. Saka mudhara uyu wakasara asina mudzimai. Saka akati zvino zvawasiyiwa panapa ndiri kutsva kudumbu nokumusana. Kana Mabhunu akauya vakandifunza kuti zvakadai ndikakuramba zvipanapa zvinonetsa. Makomredzi akauya zvinonetsa. Saka anga achiti ndiri kutsva kumusana nokudumbu. Asi chingogara hako hakuna zvekuzviita. Saka ndagara paya anga nechimba 1 nechitsapi Panyamondo ikoko. Saka akanetseka akabva ati ndoenda hana kuti ndoendepi akangonyeruka ndobva aenda akandisiya ndindega. Ndobva ndakagarapo 2 weeks. Chikafu no ndiri ipapo. Ndadeployewa ndiri 1. Vamwe vakadeployewa 2, 3. Akazodzoka ndofunga after 2 weeks dzacho dzandiri kutaura ipopo. Makomuridzi aiuya achingoti achida kuona kuti vanhu vatasiya panzvimbo pachona vachiripo here, havana kurayiwa here kana kuti. Saka vachiona kuti varipo nokuti hondo yanga ichipisa zvikopokopo sviti kopokopoko daily. Saka zvasingakwanisi kuti vatitore. Ndagara ipapo hapana chokudya kuti ndinodii hapafambiki zvikopokopo zviri. Munhu haafi comrade. Kufa chako usina chaunodya unogara for 2 weeks or so usingafi. Saka ndangorara ndakadero ndarara kudero ndo pakazoti after 2 weeks dzachona ndo pakadzoka kudai funga kuti ndaenda. Vakauya vachiita umwe muneza umwe maricho wokuti vanoita vachisakura zviya. Ndo pavakasvika ndaona vanhu vakangowanda. Vakauya nedoro kudai rakabikirwa kupi hameno ndobva auya nedoro riya. Kukanzi paivo mufana wedoro. Ndo pandakamwa doro ini ndasana ndambomwa doro. Semunhu ane nzara mudumbu hamuna chinhu ndobva ndatanga kumwa doro. Ndozvazoita mwana kana achimwa zamu ramai zviya anofemereka anozviti ndamwa doro riya. Ndozvati kaunga kusinga wedoro ndobva ndadhakwa. Harambonono ndabva ndadhakwa. Hapana pakunoshakura kukanzi atichishakurai. Tashakura zvino inini kumusha kwedu tatisingari mhunga. Vazhinji vasina vanga singari mhunga. Tasingainyatsoiziva kana iri dikiso tenge chingona sebuti ibundu. Saka vandipa badza semunhu adhakwa ndicheka mhunga yangu ndichisakura.
saka ndaisakura somunhu anosakura pamunanga kuti pasare pasina chinhu ndiri kusakura ndachara kuti katiri kumusha kwedu tiri kusakura tenge chiona chibage zvekaipa hapana kana chibage kukadza ko uyu unoita sei uyu ari kutitema zviyoka mutoriribadza ndofa nditoribadza uku ndadhakwa ndadii ndiwo musi wandakaenda kuhondo uyu pandakadhakwa ipapo manje saka vauya makomrades vatanga kukokorodza vanhu uku ndadhakwa vatanga kukokorodza vanhu vava vakasiya mudzimba dziyazi pazvikopokopo zviri kudii kune mipani kuya kwanyamondo zvimiti zvakadai zvidiki saka kwavakatanga kutora vanhu pai pane mufana wangu umwe wokwamainini wangu iyo zvino vakazoshayika zvake saka vatora udero zvikopokopo zvichiuya ukadza handei vakati vamwe vakati uyu hatimsiyi unotibatisa neichi namabhunu uya mufana wanditaurawo nezvake mufana wangu akati kana tikamusiya uzoita sei kuchikora hakuchadzokerikiko handei mukoma taenda nichingodzedzereka kusvika tasvika parwizi paya namakomrades chingonosvika pamakomrades paya vainzi vana matanda manyoro ndofunga aivapo futi chastigwa ipapa chazii kukanzi mutiza machocho vana kuchikoro aikona machocho murivo usina nyabikwa zvakanakanaka unongonzi machocho matiza machocho chiti munoenda kuhondo tunaishamu tunashamu dzokera kuchikoro saka tasataziva kuti chinonzi prone position take chi kureva kuti prone position unorara so kuita prone position utorara tarara tafunga torohwa ipo avaikirilidzira kukanzi matiza kamachocho imi kukanzi mukai hatina kurohwa mukai tende tobva tafamba tatanga kufamba saka vanhu vakatitora taifamba tikabva panapa sokukwekwe handitika tochinjiwa topowa vamwe vavodzoka saka taiona madifferent people vakasiyana tofamba futi imwe distance inoda kuita saizvozvo topowa futi vamwe saka isi takatarikidza mbasha zvitaiti toenda kuhondo takarikidza majini chichichi jini rinorema baba unorikurura unoribvisa zvenge zvisina kuchipa bhutsu tasangana navamwe vakanga vatanga kuindawo kukanzi imi munonopuwa munonozviwana mberiko asi yai tisirei isusu nongoziva muhondo zvamakaita kwakukumura tikati haisi tikafamba taifunga tinopowa mberi zveshuwa kwakubvisa bhutsu dziya dzekwakuvapa bhutsu dziya dzinadzo mabhurugwa takatsirikidza kwakusara ne1 makumba anorwadza aya mukoma aya kuchekeka taifamba netsoka kubva panapa isi nyore kapinda nokuchikwalakwala apinda pamalvenia paya tichingofamba nzara ikati uyai tiendi tinemwe saka patakazosvika pabhodha ndinongoda kudambura kuchana tasvika pabhodha zviya kwaya kuna maprovince matatu iwa zvatakaziva kuti kune 10 provinces zvine zvamazuva ano izvi saka isi taiziva kuti kune Gaza province kune Tete province kune Manica only those 3 saka indaibva nokugaza kune group raibva nokugaza ikoko kwedu Gaza inosanganisira vana Betty Bridge vana Mberengwa chichichi kwese nokuno handiti ndio Gaza vana Tetewo ndizvo zvokumusoro munoziva vana Manica kwaMutariko right takati tasvika pabhodha paiva ne anonzi in fact ndakatanga kupuwa pfuti ndisati ndatraina ukangoona kwakangwara takatanga kubata pfuti ndichiri muno muZimbabwe ndisati tasvika bhodha ndati kutodzibata pfuti dzichirira saka tafamba tadero ndaitofunga kuti hatichadondotrain futi zvadokwana kana usina kutraina unodonotraina tafamba tasvika pabhodha bhodha kwachona kwaiva
anti-personnel varungu zvavaita vaiti anga asingaonekwi zviwaya zvisingaonekwi so akazvisungira panapa uchisungira hapana zvokuti hauchioni chonokurosa chakadai futi chokurosa futi chakadai zvokuti kana chifamba makadai so taifamba in 60s kana kuti 60s or so takateverana saka tasvika pabhodha tainzi tsika patsika umwe ndimbodemonstrata muone zvandoitaita isai somzai kana kitingenekangwa aka ayo aka modemonstrate saka kwainzi aise muhomwe kana kwainzi tsika patsika umwe handitika saka painzi tsika patsika umwe ma-anti-personnel vaiva vaiti hurukuruta ndo vaiona saita dai so muri kuona zviya zvandaitaura wodai so saka gumbo rinomira mumhepo wakangomira wakadai sezvizvi kwenguva yakati tsika patsika umwe unotsika umira apa tsika patsika umwe unodai futi hatiti umira wakadai sezvizvi kusvika tese tapfuura tiri 60 handiziva ngani kusvika tayambuka bhodha nokuti waizonzwa kuti kana vaitanga makomrades aitanga tinhira ng'ombe kana atinhira ng'ombe muya dzikanodhingura uchi wachati zvaitengesa kuti mabhunu azive kuti kuna vanhu vozowana dziri ng'ombe dzadii saka vava kuziva anga ma-experts ma-comrades ndosaka tainzi tsika patsika umwe tichipfuura chidiro tapinda kukanzi tava munyika yababa Samora tasiya yababa Mugabe pano tabva muRhodesia right tikafunga kuti tasvika haiwe takazofamba takafamba manje tichadofamba taiona matengi mamwe aya munoona matengi ane mapras panenge pane matengi uchifunga kuti ndotonomwa mvura ipapo pauro apa panochekeka unofunga kuti kana uchimedza mate unofunga kuti ndamedza resa tichadofamba tichadoti zvikaramba takazoti tasvika pamwe pane chimwe kumuna makamarada panenge pane mvura so handiti mabhunu aisa mushonga kana kuti anezi mabifi vachida kuti vauraye makomrades vachiisa futi mvura saka semunhu anenge ari nyota muchiteverana sezvizvi mapinda mvura kudero hamusingatendeki kuti umwe paunongotanga kuda kuti umwe so wairokwa zvasina mboona kuti mvura ino mushonga iyi saka isitairi kugwaziva umwe titi vanhu vanotsinya handidataura kuti tinobva apa totobva navamwe vangasiri vasiriwo vatabva navo tozotogwa takafunga kuti iva vanhu vatengesa havasiri makomrades aya kadizvo kana akanga ari makomrades aita kuti tisafa kusvika tayambuka takazosvika pamwe panonzi pabharaji tasvika pabharaji ava Mozambique kai ndopatakapuwa magarawo ndopatakatanga kudya ndopatakatanga kutakurirwa nemota manje kwese uku tatafamba netsoka tatanga kutakurwa nemota tichiinda kwataifanira kuenda tinosvitsiwa futi pane imwe nzvimbo yainzi shaishai zinoisita isingazivi tichionawo tiri mumota todoona pakanzi xai saka isi taifunga kuti inonzi kaikai tasingazivi todoti tarisaona apo pakanzi kaikai kukanzi aiwa panonzi shashai tapfuura taenda kusvika tanosvika panonzi padoroi ndopatakasvikira manje pao tasvika padoroi campi imwe munongonzva imwe yava refugee campi saka tasvika manheru iwawo pane rukova rwaerera mvura ichiti uchihwa chikurukuru ikuti abva tisina kana pomwa mvura kana mboita sei handikanga murume ainzi Mbeure tichingosvika kukanzi mabva ipi vabva nokupi ava kukanzi vabva Gaza yandaitaura province kukanzi vabva nokugaza
tamisiwa ipapo kukanzi imbai namakomuridzi imbai ipapo atina kudya tikati kusatasvika munyika yababa Samura zvava zvipi futi usiku hwese tichiimba handikangamwi chimwe chimbo chataimba ipapo chataimbisiwa imofu mofu mofu magorira mukainoga hino mukaino gara musango imofu mofu mofu magorira mukainoga tichiimbisiwa asi ukunzara haiwe kuti iroha futi takagara ipapo paya pananzi Matekenya kana makambonzwa kuti kuna Matekenya saka ndofunga yaiva nzira yomuvengi yokumwaya handizivi kuti akabvipi Matekenya acho Matekenya aya akanga panzvimbo ipapo paka pasingaiti aipinda muzvigumwe zvokuti muzvigumwe machona umu raiti munoziva chinonzi Songoti kana kuti Lagauwe munodziziva right izvozvo zvaipinda mukati asi inenge isina kuita seSongoti inenge iri zvinhu zvine tiny mazai kana zvapinda imomo zvinosvika zvogadzirira imba yazvo imomomo saka waifanira kutumbura zvakanaka kuti asatsatikira mukati akangotsatikira mukati panoita ronda hombesa andiona vamwe vanoita sekuti kensa achichi amunoita mazironda akadai so vamwe vakadogurika zvikumwe kugurika chaiko zvikumwe chaizvo zvokuti kana ukazvitumbura chaizvozvo ukazvitumbura zvakanaka chinoita sekuti Songoti ukazviisa muplate umu kana vasingazivi vanotora vakadoita sevachacho ari Matekenya vanhu vakafa sevanhu padore pachona ipapo takagara ipapo saka taizonzi toenda kunoenda vanhu vaiti bashuma vachienda kutraining vamwe vachienda Romania vamwe vachienda kupi Yugoslavia vamwe vachienda kupi saka zvaiitika ndezvekuti kana tatakachaika kana chiti kuchaika ndora kuti kuita kuondoroka zviya zvokuti munhu anoita sekuti anonzi ane mwise kunoko kuona mwise chaichaio kuno kusureko saka maizotanga mapiwa chikafu mufidhiwa makamirira kuti mugoenda kwamunoida kuenda kuti mugoendeswa kutraining saka vaitanga vakupai test yavaikupai vaitivo normally vaita yekutaipa kutaipa pamushini kuti taipa puwa basa munzi taipa saka ndikati ndoita basa ndoita zvipi ndingafira panapa ndisina chikafu chandinowana rega ndingopinda ndingoita sendadi ndapinda sendozivawo kuti ndiende kutraining saka patakanzi ame mapepa mopiwa kuna mavigilators anenge aripo tapiwa paya ndangodi handizivi kuti inotaipiwa sei ndangoti tiwa vamwe vachitaipa indongoti kati ndinongotaipa handisizi zvandotaipa vigilator achifamba akati kuchiina ichi zvakanyogwa hapana kwanzi uya kuno ndatogwa kundakarohwa chekuti pano ndakanzi ndiri mutengesi izvo ndaida ndasadza zvangu ndakarohwa yandachitora pronbosinteki ndakazoita pahiflefu umwe akabata ruokoku umwe akabata ruokoku umwe akabata gumboku umwe akabata gumboku ndiri pahiflefu ndichirohwa neshamu shamu yezanu yarova tainzivesanwa yairova shamu yezanu danda ndiri pahiflefu ndakatapedza ndichachema ndakatanga ndichachema sembudzi ndikachema segwai zvikashaya basa ndikaita flat ndichinzi sei wadai sokuti mutengesi kukanzi mupei sadza saka sadza rawaipiwa kana kuti rice normally ndiyo yataiwanza kudla ikoko kukanzi mupei pamwe anga nenzara zvinoka munhu arohwa haugoni kudla sadza rakadiro unenge hana isingachaiti ndobva ndapiwa ndikangodla zvasingaiti ndoda kuramba ukanza ndimaona mutengesi
vanokugaza vanechi vatengesi takara ndobva ndakupiwa chikafu ndikakwanisa kudya pakuzotiwo ndaita zviri nani ndobva ndakaendeswa kutraining kumafondi panonzi pamafondi pakauya handikanga musi wa9 September 1979 nomusi wa11 pakauya ndege dzauya ipapapa tatadopedza training zedu isino saka padzakauya dzangosvika kuna makore kungodai dzikauya chingobomba saka pana mahandaki ataipinda aya anga akachekwa zvekuti ndo pamunovanda saka kuna mafragments aidi zvokuti kana bhomba rikakandiwa so kudai so pana mafragments anodai so zvokuti zvude saka ndakachekwa panapa nokara ukachekwa unzi uku kune dust uku kune chi unongobata kudai ungu wakutonorera kuchii ropa rakanga richirira uchiwa kudai kuti uzive kuti ndakabva ipapo sei handichazivi papa pane vanga mukatitarisa so pane vanga rinodu saka munhu akanga ane anti-air kuchikomo uku ndakazonzwa kunzi afira ipapo ndakagwadziwa kuti waiti uchifamba so uchitiza ipapo ichichi unochiona chakachekwa nemafragments saka apa ndangoita in short kuti muone kuti kuhondo kwakusina kuchipa takazobvapo manje ipapapo takuuya kumusha pakuitwa ceasefire pane gomo rinonzitsetsera tirimo mugomo racho rinonzitsetsera takagwadziwa mwoyo tonzwa kunzi Comrade Tongo vashaika Comrade Tongo vashaika chiridzi because taidi kufamba tichinzvenga vanhu vamuona mutv muya vanenge muchiona ndinge chidotaura vana vangu chiti motoona apo ndopataivira apo ndopatakachifamba tikati saka asi takazopinda muassembly point inonzi Dzapasi ndiyo yakanga iri the biggest assembly point muno muZimbabwe ndokwakunana Comrade Tonderai Nyika avainzi the late Zimonde vakanga ari provincial commander saka ndopatakauya ipapa kumba ndopatakavhotera ipapapa ndopatakauhina ipapa tiri munhangiri tirimo tifunda tiri muDzapasi paipai saka ndopatakauya kuno kumba tapedza idu this in short ndio matauriro andingakuita kuhondo kwandakaita saka vabereki makazoona muchiri kuDzapasi kana kuti zvakaitika vabereki vaka vachiuya mumassembly point vachitevera vana vavo kuchinzi ngavafambe vachitsvaka vana vavo saka inini pandaifamba ndichiti ndotsvaka vanhu vekumberengwa handikubhuyirako ndichiti ndotsvaka vabereki handina kana kuona kune 1 ndangoudza kuti kumberengwa vanhu vakapera nemadzakutsako saka mbisha yakapisiwa ndobva ndati nini ndoita sei chida kuti ndinozvionera kuti misha yakapisiwa ndizvo here pakazoti Comrade Rex Nongo ndo vakanga vari komanda vedu army commander vakabva vatiunganidza vachida kuti pabatanidzwe national army ZIPRA, ZANLA nereducing force kuti yonzi national army saka pakanzi vanoda kuenda kumba asi vamwe tichazokudaidzai indai uku ini ndobva ndati rikandi vanhu vese vakati kukanzi naComrade Rex apa aiwa zviti ndobva taganhurirwa kukanzi hamungaendi mese ava ndoenda inda ndadoenda kudivi ravanoda kuenda kumba ndobva ndaenda takapiwa mari yedu shomanene yatakapiwa pandakaona ndoda kuanza mubvunzo wenyu kuti vabereki ndakazoti ndasvika pachifu
ndandine shamwari yangu tapiwa futi dzedu dzadzatobwa tirika tapiwa marisiti ane namba dzefuti dzokuti kana tasvika kwatinosvika musha kwedu toenda kwaDA tonosvika topuwa zvitupa nokuti patakaenda kuhondo tainzi hatina chitupa zvaitobwa zvikachwakachwakachwaka zvitupa igidi. Saka takaparadzana muchivhu neshamwari yangu yaizoenda hameno kupi kwayaenda indaizouya kupi kumberengwa. Saka ndichisvika paShabani, yainzi Shabani inonzwa zvishavani. Tichisvika paShabani paya ndakwira mubhazi ina ndakuona mukoma wangu ndokwa Maiguru, baba wangu anga navakadzi vaviri. Andakuona mukadzi wangu, andakuona mukoma wangu. Iye akandiona. Saka pavakanzwa pandandichitaura nonzi Nyamondo pakamboita hondo ikoko ndidya. Vanhu kumusha vakaudziwa kuti mwana wakafa. Takamuona ainzi Tendekai chaipa chimuhondo zita rake. Vangondipawo zita randisingazivi. Saka akabva adi aburuka mubhazi randandiri ina ndakumuona ndobva aenda kupi kumusha pana mabhazi rimwe raizotevera. Saka asvika kumusha akati ndaona mwana achitaura mai vangu vakati mwana wepi? Iwo ndakanzwa kuti akafa. Hondi yakaitika kwaNyamondo. Unoreva mwana upi? Kukanzi zveshuwa ndamuona kukanzikana. Unondipengerei? Kwai mutarise bhazi riri kuuya riri kutevera muchamuona. Ndapinda pabhazi riyari. Saka kana uri kumusha kwedu paripo panonzi paMaranda yozve pakunzi Tsanana, unoona zviri kokoko kuti bhazi rasvika, waburuka ndiani, ari kufamba ndiani. Saka vakandiona mai kuti baba vangu akafa 1976, mai ndo vakavaripo. Saka vakandiona vakati asi uyu bhudhi wake wataura asi chokwadi kani rega ndiindi. Ndobva vaiuya vachiuyawo kubus stop. Bhazi raradoinda tinosangana panhakiriri. Ndakaona kuti avo ndimai vari kuuya. Chingonosangana so handobva vatanga kuchema. Saka ini ndoda kuchema musodzi ida kubuda ndikati ndoita sei kuti ndivanyaradze apa. Ndobva ndaita mutactic ndikati vatengese ndobva ndatarisa divi musodzi ichida kubuda. Tengese haikona, hamudi magandanga haikona, tinyararei apa, tengesa. Chitaura mai manje. Mai ndobva vaona kuti mwana wangu uyu. Ndobva vanyarara. Ndobva tafamba takanyaradzana kusvika tasvika kumba. Chinosvika ndiwe here mwana wangu? Sokwai wakafa? Ndobva ndakauziva manje kuti zviya zvandainzi ndakafa. Saka ndizvo. Wainzi wakafa iwe? Wakakupa zita rokuti Tendekai chaipa ukwanhingi ndo wakati vakakuona ukadota kugwa ukadodai ukadai vakanokufusira kupi. Tagara ndavakuvaitira mabiribiri ataita chididi vapururudza ndokuonana kwandakaita namai vangu. Saka ezvinezvi muri kuita chikomrade Mabhunu Madi muri kurarama sei? Kurarama sei zvamambodzva vadzimai vachitaura. Ndakabuda muarmy ndandiri kupresidential guard ndichigara kwaMutokoko. Saka takapiwa wedu munda wechikomrade uya mose 20% aya wava vachitaura hatina kutenga taudisi vanhu vasina mari. Tichingorarama wedu tichingodi ne153 yatopiwa. Of course nekuarmy yedu yatongopiwa shoma shoma ndiyo yatinorarama nayo. But zvachitaura medium kuti tine munda wachona takapiwa nehurumende asi zvikwanisiro ndozvisipo chete. Ndokurarama kwatiri kungoita edu. Tenge tine chishuvo chokuti dai taigona kuwanawo zvikwanisiro zvokuti tikwanise kuraramawo zvine pundutso. Handitika. Ayo tatenda.
Magara
I want
Taigara mumako Zimbabwe Zimbabwe wondo Alwaga imanya manya daga batesa Tikichingira Zimbabwe Taigara mumako Zimbabwe Zimbabwe wondo Alwaga imanya manya daga batesa Tikichingira Zimbabwe Vakomana vasikana Zimbabwe Magorila makomo Alwaga imanya manya daga batesa For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tafumani.